chino shamisa kuchakai wene ni
Anzwa kwenda kisiso Jesu wa poleza Hiro zoko na ura Jesu wa poleza Siweza nikatese Dzokera kwamuri risina charakabata sekureva kwenyu tiitirei nyasha ubvise mweya wekumaka maridzo utipe mweya wekugamuchira zvakanaka zvingatibatsira nekuropafadzwa nezita rajesu tanamata zita rajesu akatifira pamuchinjiko wakamuka amen. Manhero akanaka vana vamwari. Amen. Tinoda kutenda mwari. Amen. Nenguva yatawana zvakare yokuti tidzoke tidzidze kubva mushoko ramwari. Amen. Ya, nasi tinoda kutaura nyaya yakatogwa patsumo, tsumo nemadimikira. Handiti tinodziziva? Yes. Saka nasi tine nyaya inotiyo.
Nyaya ndeya vaviri wetatu ndi muzvina guhwa. Amen. Itsumo yakanga yaisiwa nevakuru vachida kuisa pachena kuti zvinhu zvose hazvidi vanhu vakawanda mukati. Kune vanhu vakawanda vanoti kana vakaita nyaya vanoti usavudza vanhu. Muripo here vana vamwari? Usavudza chinyi? Ivo vaita vari vatatu. Nyaya ndeya vangani? Ndeya vaviri. Kana paita wetatu ndi muzvina guhwa. Saka nhasi regai timbovona kuti Bhaibhiri rinoti kudini nenyaya iyi. Genesis chapter 1 verse ya 26 ichienda ku verse ya 27. Mwari unosika vanhu. Asika vanhu ndokudi. Mwari akati Gatite munhu nomufananidzo wedu. Gafanane nesu. Gave nesimba. Pamusoro pehove dzegungwa. Napamusoro peshiri dzekudenga. Napamusoro pezvipfuvo. Napamusoro penyika yose. Napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira munhu ngave nesimba. Amen. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake. Akamusika nemufananidzo waMwari. Akavasika murume nemukadzi. Amen. Hamuna kuva verse zvakanaka. Verse yoti Mwari ndokubva asika murume nomukadzi wakavasika nomufananidzo waMwari. Mwari achisika ari kusika murume umwe chete nemukadzi umwe chete. Ava vose ndokubva vaita vangani? Taurai neni. Vaviri ndokubva taiva nomusoro wenyaya unoti nyaya ndeya vaviri. Saka nyaya yatiri kuona pano Mwari achisika murume nomukadzi wakavasika vari vaviri. Asi kusika murume navakadzi. Asi kusika mukadzi navarume. Ari kusika murume nemukadzi. Vesi yoti ava vaviri vakava nyama imwe chete. Regati tarireki zvakare. Chapter 2 ya Genesis verse ya 18. Jehovah Mwari akatizve hazvina kunaka kuti munhu agare ari woga. Mira. Mwari pano ari kusika zvimwe zvinhu zvose. Ukatevedza chapter 1 yose inofamba ichiti Mwari paakasika wakasika vonei zvakanaka kwazvo. Amen. Asika achiona kuti zvakanaka. Kana woinda kuchapter 2 verse 18 pazvakanaka pakaonekwa chisina kunaka. Hapana anzwa. Pane zvose zvanga zvakanaka. Pane chimwe chakaonekwa chisina kudini? Chisina kunaka. Chii chakaonekwa chisina kunaka munyika yaive nezvakanaka? Kuti munhu agare ari woga. Chivi chisati chaveko paive nechunhu changa chisina kunaka kuti munhu agare ari oga. Izvozvo zvakaonekwa chiri chunhu chisina kunaka. Saka kana pane chunhu chisina kunaka kuti munhu agare ari oga, chivi chisati chapinda in a perfect environment, zvanga zvisina kunaka kuti munhu agare ari oga. Iye zvino munyika yawa vanhu vapinda muchivi zvinoramba zvisina kunaka kuti munhu agare ari oga. Usaita chivindi chokuti ugare uri oga. Mwari wakati hazvina kunaka. Kune vanoti handina basa nazvo, ndinoda kugara ndiri ndoga. Usaita chivindi chokugara uri woga. Nyaya iyi inotsvaka vaviri. Gwendo gwoupenyu hakufambiwi nomunhu umwe, kunofambiwa navaviri. Haleluya. Zvikanzisaka ndichamuita se hazvina kunaka kuti munhu agare ari woga. Pfuurirai nayo mberi. Ndomuitira mubatsiri. Hamuna kuva vhesi. Ndomuitira chinyi? Vabatsiri here? Taurai nani vana vamwari vabatsiri here? Davira izvi. Ndomuitira vabatsiri here? Ndomuitira chinyi? Umwe chete. Saka nyaya iyi haisi kunzi Adam ari kuitigwa vabatsiri, but ari kuita muba ari kuitigwa mubatsiri. Amen vana vamwari. Adero Mwari amuitira mubatsiri. Ndokubva dini Genesis chapter 5
Verse ya 2. Mwari ndoku gazira Adam. Mubaziri wakamu kwa nira. Amu gazira mubaziri wakamu kwa nira. Joku vaaita sayi. Verenga ama yangu. Wakava sika murume no mukazi. Joku vasika murume ne mukazi. Akava ropa fadza. Akava tumiza sitari nonzi munu. Amen. Musiwa akava sika. Verse ya 2. Wakava sika murume ne chinyi. Ne mukazi. Abasika murume ne mukazi. Hana kubasika murume na makazi. Hana kubasika makazi ne murume. Wakabasika murume no mukazi. Vesi yoti. Akabatumiza zita. Rinonzi munu. Amen. Chinonzi munu chi. Murume ne chinyi. Ndiye unonzi munu. Saka murume no mukazi. Habasi banu munu. Amen. Wakawa sika, murume no mukazi, akawa tumiza zita, rinonzi munu. Nibota uravone hama zangu. Saka kana usatu wapinda pachirongwa ichi, hausatu wakwalifaya, kunzi unzi chinyi, munu, munu, murume no mukazi. Dozo tili kuwona panapa, ama sika murume no mukazi, akabati ababa nonzi munu. Amen, banaba mwari. Rekaiti tare chapter 19, verse 4-6. Di Matthew, Mateo, nechishona. Ino tikudi. Akapindura akati. Imi amuna ere kushiverenga. Uyo wakabasika pakutanga. Wakabasika murume no mukazi. Akati. Nekuda kwenya ya hiyo hii. Murume uchasia baba wake na mai wake. Anamatire mukazi wake kwete makazi wake. Aha, famba. Aba bangani mira. Bangani bana mamari. Saka aba babiri. Vachaba nyama imwe. Terera hama yangu inodikamwa. Nyaya ye wanano. Inyaya ya babiri. Haisi nyaya ya matatu. Nyaya ye wanano. Inyaya ya babiri. Haisi nyaya ya manufo. Inyaya ya babiri. Saka shatino raigwa ne shokura mwari. Mwari uno basika. Oba ita mukazi na murume. Ote abacha goni kuwe nyama hii. Aba abasisiri. Babiri. Asibabe nyama hii mwe. Amen. Vano be nyama hii mwe. Saka nyayai. Pairi kubambiwa na mngari. Haisi kubambiwa. Ne namba ya vanu. Inodarika babiri. Vanenge bari babiri. Bari babiri. Mari oba ita kutibabe nyama hii mwe. Kana ukazo iverenga uchinda mberi. Inoti izo. Mwari zaka batanitha, haleluya. Gakurege kubano munu, unoshipara zanisa. Amen, wanaba mwari. Leviticus, chapter 18, verse 18. Inzoa isha inotaura, verenga ama yangu. Usa chora mkazi, pamwechete no mununa wake. Ha, hamuna kuwa verse. Usa chora mkazi, pamwechete no mununa wani. Usa chora mkazi, pamwechete no mununa wake. No kuti nyaya ye wanano. Inyaya ye manu bangani taura ina ni manu mamari. Inyaya ye manu babiri. Haisi nyaya ye mukazi. No mununguna wake. Kune manu manu itachivi chakakurisa. Chakuti kana arobora. Unonotora no mununguna wake. Kana matambuziko. Akabemo mukati mimba yabo. Unonotora mununguna. Kune zaiti kakare. Kauchurali. Kutiba munu waitaka wana mukazi. Kana mukazi uyu, akashai wabana, waino kumbira mununguna, kana mwanawe azanzi, vesi yoti, usajita, kutora mukazi, pamweche teno mununguna wake. Haleluya, banaba mwari. Amen. Rekaibo nimbota urane mi, uribore mkwashi, nimbota urane we mkwashi, saka usazoka kwedu, uchizochaka mununguna, wama iruponga, usazoka, uchizochaka manawe azanzi. Amen. Muripo ereba na baba. Kana wawana. Bible rinoti. Rega kutora muramu so mukazi. Amen. Kune. Rega indita urene barume. Unazore uti kuna anababa mkuru. Kana munumuna we mukazi akabuya. Vanu gara vachitamba na yechiramu. Vachibata mazamu. Vachita nezimwe zvakaipa. Totamba chiramu. Haiwa ndisimare wangu. Haiwa ndisimare wangu. Mwari watu usatora mukazi.
pamwe nomununguna wake. Haleluya. Kwai kuti vadini verenga uwe zvavanotoita kana ukazviita. Arwidzane naye. Kuti vago mawaere kuti kwai vanoita sei vakatogwa vari vaviri. Vanogwidzana. Saka harisi zano ramwari kuti vanhu vagare vachigwidzana. Saka mwari akati usatora mukadzi pamwe nemununguna wake nokuti vanogara vachigwidzana. Hama dzinodikamwa, regai wonditaure manhero anhasi. Vanhu vose vakaita barika, hakuna vakariita rikasave nehondo. Vanhu vose vakaita barika, hakuna vakariita rikasadzvara misodzi. Barika rinopa nhaka yemisodzi. Vanhu vanovengana, vanhu vanogara vachigwa, vanhu vanoisirana mishonga, vanhu vanoburayana, vanhu vanovengana kusvika pokupedzisira. Vana vakakurira pabarika. Vanogona kuita sevanodanana, sevakabatana. Mira zvishoma muupenyu. Uchaona pachiita division iri serious. Barika hachisi chiro chakanaka. Mwari unovenga barika. Amen vana vamwari. Saka mwari unoti manero anasi. Nyaya yewanano, inyaya yavaviri. Wetatu ngabude munyaya iyi. Vaviri vapinde munyaya yewanano. Nemaka yekuti vose vakaita barika vakarifarira rine misodzi. Barika rifadzi. Amen. Amen vana vamwari. Amen. Barika rifadzi. Unoziva here kuti kune vana regai nimbotauravo. Kana kuti ngatitaure tamerenga Deuteronomy 17 verse 17 part A. Muye ngarege kuzviwanzira vakadzi. Hamuna kuva verse. Mai wa here vana vamwari. Urege kutsauka kana munhu akazviwanzira vakadzi moyo wake watsauka. Hamuna kuihwa vana vamwari. Zvikaibuye ngarege kuzviita sei? Kuzviwanzira chinyi? Vakadzi kune vanhu vanowanza vakadzi. Mwari akapa murau akati ngarege kuzviwanzira vakadzi. Simuka mukwasha, simuka mukwasha. Mwari ari kutaura newe nhasi. Rega kuwanza vakadzi. Amen. Kana waenda kubasa, rega kuti secretary mukadzi. Uye ngarege kuzviwanzira vakadzi. Kune vanhu vanoti kana vaenda kubasa, havadzikami garo pasi mukwambo. Havadzikami secretary. Unobona achiyevewa. Nasi you look nice. You look nice. Ndoye mababa samwari. Ndoye mababa. Oh, ngarege kuzviwanzira vakadzi. Hallelujah. Saka mwari ane chokurayira. Kune vanhu vose usawanza vakadzi. Regai nipotauravo nemayuthi. Nozvaira kuti kune mayuthi anowanza vasikana. Vakomana vanowanza vasikana. Une musikana kuHarare. Une musikana kuBluffville. Uno musikana kuMarlboro. Une musikana kuKwaZulu. Unofamba achidzvara nyika yose. Gare kupractisa barika asati awana. Ngarege kuwanza. Amen. Ya, budzari pendo no kuti usawanza. Saka mwari wakati vanhu vasaite sei? Vanhu vasawanza. Ngarege kuzviwanzira vakadzi. Ndinaidi kuti nemurayiro uyu. Mwari wairayira vonyagwe vakadzi. Ngarege kuzviwanzira varume. Amen. Vakomana hamuna kumbovona. Vakadzi vave kuchita. Vakwirira zvakanyanyisa. Ngarege kuzviwanzira vakadzi. Ngarege kuzviwanzira varume. Haleluya. Ngarege kuzviwanzira. Saka chivi ichi chokuwanza vakadzi navarume chinotanga munhu ari muyuthi. Kwai handimiri negumbo rimwe sehowa. Ama inodikamwa munhu hahusi hohwa. Mira namakumira negumbo rimwe. Amen. Kwai handimiri negumbo rimwe handisi chinyi? Handisi hohwa. Mirane kumbo rimwe. Hindaba uchiti, ukuno ume musikana, ukuno ume mukomana, ukuno ume musikana, ukuno ume. Uchiko wanza, ngarege kuzviwanzira vakadzi. Haleluya. Uye ngarege kutora mununguna we mukadzi wake. Amen. Kwa hiro barika racho, ndiani kwa unombotanga nebarika. Akatanga ni chinu chaneza ichi, ndiani wakatanga nacho nasi. Unoziva here, tarisai pa buku ra Genesis, chapter 4, verse 19. Vachinda pa buku ra Genesis. Munoziva here, regai, nasi nditaure pane chimwe chunhu.
vanhu vakato sanitize barika. Barika rakavengwa namwari, vanhu vakarida, vakati kune vanhu vakawanza vakadzi, voto vapa mazita okuti small house. Amen. Kuti vareke kuti chinyi, barika. Izvozvo zvose rinogona kuva official kana isiri official, rega kuwanza vakadzi. Haleluya. Saka vanhu vari muprogramu yokunamata, hakuna unofanira kuita small house. Kana waita small house, unofanira kupinduka kuti Mwari akubetsere. Munhu umwe munhu nhasi unoti kwairo barika racho rakatanga nani? Barika rinotanga nomurume. Genesis chapter 4 verse 19. Verenga. Rameki akawana vakadzi vaviri. Rameki wakawana vakadzi vangani? Vaviri. Barika rakatanga nani? Na Rameki. Rameki wakawana vakadzi vaviri. Indai mutimirire pabhuku ra Genesis chapter 16 verse 1 na 2. Genesis 16 verse 1 na 2. Rameki wakawana vakadzi vaviri. Rameki munhu wakaita sei? Ukakwira kumusoro uchitarira background yemurume unonzi Rameki. Murume uyu unozvagwa muzukuru zukuru wakaini. Hamuna kuteerera? Muzukuru wani? Kaini waga ari munhu waina matamwari here? Wakarasha mutemo wainzi usaita sei? Usaburaya. Kaini akati nyangwe Mwari akati ndisaburaya ini ndinoburaya. Kaini akaburaya munhu. Saka hakuna chakanaka chigaraigwa Rameki achichiraigwa na Kaini wakaramba kuteerera mirayiro yaMwari. Amen. Muripo here vana vaMwari? Saka iyeye usina kuraigwa shoko raMwari ndiye usina kuverenga nyayo kunzi asawanza vakadzi. Iye Rameki ndokuwana vakadzi vaviri. Inoenda mberi ichitiyo. Rameki wakawana vakadzi vaviri. Zita romumwe rainzi Ada. Zita romumwe rainzi Zira. Amen. Amen. Mama pavona here. Verengai Rameki akawana vakadzi vaviri. Vaviri. Zita romumwe rainzi Ada. Zita romumwe rainzi Zira. Amen. Vakadzi vaRameki umwe waizani Ada, umwe waizani Zira. Asi Rameki waga asi munhu waina matamwari. Vose vanokopa tsika ya Rameki yokuita ma small house. Vose vanokopa tsika ya Rameki yokuwana vakadzi vaviri vari kutevera tsika yomunhu usingana mati. Amen. Kune vanhu vanonamata asi vaine vakadzi vanodarika umwe chete. Nyaya yewanano inyaya yavaviri. Wetatu hatendegwi kupinda apa. Amen vana vaMwari. Uko umwe wakambozoita barika ndiani? Genesis chapter 16 verse 1 na 2. Murume unonzi Abrahama chikonzero chake chaive chei? Verenga. Zvino Sarai mukadzi waAbrahama waiva asingabereki vana. Iye waiva ane maid wake maid uyu waive muEjipita. Wainzi ani vana vaMwari? Hagari ndokudi. Verenga. Sara akati kuna Abrahama, tarira Mwari wakandikonesa kubereka, chipinda kumuranda kadzi wangu ndingawana vana naye. Ha, mupo vana vaMwari? Abrahama akateerera shoko raMwari here? Taurai nene Abrahama akateerera shoko rani? Hana kuteerera Mwari. Kupanya yaye wanano hapa tsvaki vanhu vanoteerera vanhu. Mabasa 5:29. Hapa tsvaki vanhu vanoteerera vanhu. Panotsvaka vanhu vanoteerera Mwari. Hii, regai nditaure nyayai. Teerera zviri kuitika pano. Ha, Zara hasi kubereka. Hana mwana. Vanhu vazhinji vanoti vakavona patina yavo kana kuti vashaiwa vana mumuchato vanochitora sechikonzero chekuinda kunoita small house. Vanhu vazhinji vakavona mwana ashayikwa mumuchato vanochitora sechikonzero chokuinda kunotora mukadzi wepiri. Amen. Vamwe vacho vanonotsvaka. Regai ndikubvunze sad situation. Kune vamwe vanhu vakanga vane dambudziko rekuti vakanga vasina mwana. Murume akanotsvaka vana nedivi achifamba achinda nenyika
wasangana naye wose unoda kutsvaka kuti atachaita mwana here ndini ndinopona here kana kuti handiponi mukadzi one divi achiinda vo akadai achinotsvaka vana saka baba vakabuda nedivi mai vakabuda nechinyi nedivi kuti vatsvake kuti vanozvara here kana kuti havazvari saka panapa verse yoti Sara wakanga ane problem yokuti wakanga asingabereki Tokubva ataura Sara ndiye wakataurira Abrahama hasi mwari akataurira Abrahama kuti tora mukadzi wepiri ndi Sara. Amen. Amen. Ndi Sara ari kuti pinda utore mukadzi wepiri. Apinda kuti atore mukadzi wepiri. Ndokubva aita sei? Apinda akatora akaterera iwira Sara. Mwari unoti kudi pamusoro pevanhu vanoterera vanhu. Mabasa chapter 5 verse 29. Zvino Petro navapostora vose vakapindura vakati verenga vakati tofanira kuterera mwari kupfumura vanhu amen panyaya yewanano tofanira kutererani shevedzerai tofanira kutererani hatifaniri kuterera vanhu unoziva here kuti munhu mukashaikwa mwana mumuchato vemukama tovanovia voti haugoni kungofa wakadai uchishaiwa mudyi wechinyi Wenaka buda pazhe unotsvaka ugowana mudyi wenaka tinofanira kuterera mwari kupfumura vanhu haigona kukoyesewa nevanhu kuputsa murau wamwari nemhaka yekutaura kwevanhu amen vazhinji they bow down to this pressure voinda vonotanga kutsvaka zvimwe vachifamba vachinda vaputsa murairo wamwari saka ndokubva Sara aterera Abraham aterera murairo wa Sara But chii chakazoitika. Genesis chapter 21, verse ya 10, na verse ya 11. Ndoku famwari azotaura. Aka zotaura akati kudi. Famba verenga. Genesis 21, verse ya 10 to verse 11. Inzosha inotaura. Saka wakati kuna Abrahama. Saka Sara wakazoti kuna Abrahama. Zinga mubatiri uyu. Chidzinga mubatiri uyu. Zvino Hagari. Waga achiva nomwanakomana wainzi Ishumayo. Sara ndokubva ati chimudzinga abve pano. Amen vana vamwari. Mudzinge mukadzi wepiri uyu. Mudzinge abve ndokubva Abraham adini verega. Nokuti mwanakomana wombatiru. Mwanakomana wombatiru. Hangati nhaka nomwanakomana wangu ini. Saka mudzinge abve adzokere. Ndokubva adini. Shoko iro. Akaipa kwazvo kuna Abraham. Hamuna kuva verse. Abraham akati ii ndonyaya ndisingadi kuwai. Makaterera here. Paari kunzina Sara, tora mukadzi wepiri Hagari. Abrahama wakafara. Paaka ichidzinga usare usina barika. Abrahama kwaishoko iraka mutsamwisa. Muripo here vana vamwari. Unoziva here kuti kana kune nyaya inogumbura vanhu nasi. Inyaya yokunzi ibva mubupenyu kwokurarama nebarika vanhu vanotsamwa. Abrahama ndokutsamwa. Atsamwa chii chakaitika verenga uwe. Shoko iraive kukutu. Rakanga rakaipa kwazvo kuna Abrahama. Ya nokuda kumwana komana wake ipapo mwari akati kuna mwari ndokuipindira amen mwari harambi akanyarara wakambonyarara barika richitiwa asi wakasvika zuva rokupindira nyaya yacho handiregai ndikuvimbisei vana vamwari hakuna vanhu vanoita barika vagopedza mwari akanyarara munori taganyerere munori pedza mwari achiripindira Saka shoko irasa mwisa Abrahama. Mwari wakaipindira nyaya iyoyo. Kana yapindigwa namwari, yapindigwa nevakuru. Mwari ndokuipindira akati kudi verenga. Ngazvirege hazvo kuva zvakaipa kwauri. Zvataugwa naSara zvinamboipa. Uri right. Ya. Yeah. Nokuda kwomuranda wake. Ya. Yeah. Uterere Sara. Terera. Amen. Hamuna kuiwa. Sara wati mudzinge. Mwari akati vokudini taurai neni. Mudzinge. Nyaya yataura Sara ina kuipa. Ngaadzingwe adzokere. Saka Abrahama wakafa nebarika here? Ana barika. Abrahama wakaowana zvadini. Genesis 23 verse 1 na 2. Verenga hama yangu. Zvino Sara wakanga agara makore aneza. Sara ndokugara makore anorehwawo. Namanomwe. Ya ndokudi. Ndiwo makore oupenyu. Ndiwo makore oupenyu kwa Sara averengwa apa. Pakiriati ba. Sara ndokufa pakiriati abba. Amen. Nimezita
ndi Hebron Sara ndo kufira ipapo indai pa chapter 25 verse 1 Sara mama muripo here vana vamwari Sara wakaita sei Sara wakaofa Abraham ari mpenyu Sara afa Abraham ari mpenyu ndo kubva Abraham aita sei Genesis chapter 25 verse 1 verenga Amen. Muripo here? Abraham wakawana chimwe chini. Wakamuwana sarari mpenyu here. Wakamuwana sarari ni. Saka munu unogona kuwana umwe mukadzi. Kana waana ye aitasei. Munu unogona kuwani kwaje. Kana waana ye aitasei. Afaniri kufamba achita my boyfriends. Sezvinofamba zvichitaura vana mai vazhinji. Nemhaka yekuti vana vangu vakura. Handichadi kuti nhasi ndigodzokera kunofukira musoro. Handigoni kudaro. Ndigotanga kupuwa vamwe nevatsva. Handigoni. Gwai ndoita boyfriend iri permanent. Nyangwe vana vangu vanoiziva. Harisi zano ramwari. Kana wafigwa. Wana wanikwa. Amen. Ndozviri zvatiri kuona pano. Saka. Abraham ndokubva zowanazve umwe mukadzi mushure mokunge Sara aita sei afa saka tinongogona kuwana umwe munhu kana partner yedu yafa hatimanye nekuda kwenguva yedu ndokubva azowanazve umwe mukadzi murume unonzi David wakanga anebarika David unota hwisisa zano ramwari pa verse ya 3 ya 2 Samuel chapter 20 unodzokera kumba kwake ndokurongedza vakadzi vose ndokuvaisa panzvimbo pavanga pfigigwa vesi inoti vakafa sechirikadzi David hana kudzokera kupinda kwavari amen bai waiva pazvokudla imaintenance yatinobona panapa saka ivo vakristu kana vaita mukadzi umwe murume umwe vanofanira kugara sei mumba mavo 1 Peter chapter 3 vakristu vanofanira kugara sei mukati memba mavo 1 Peter chapter 3 verse 1 Saizozo imi vakadzi ivai pasi pa varume venyu amen zvikai vakadzi ivai pasi pa varume venyu amen kune vakadzi vanoti nyangwe agagwana yari umwe unoita sumuka tinzane nemurume sederere kana uchidya derere rinobva mundiro maunoriseva kusvika mumuromo richisumuka rakainzana nounoridya ndozvinoita vamwe vakadzi sumuka tinza nemurume vhesi yoti izvozvo hazvitendekwi hamuna kuva muverengi mwari unoti hamutendekwi kuita sumuka tinzane nomurume kukwidzira murume hwi kupopota mukati meimba vhesi yoti vakadzi ivai pasi pevarume venyu amen ivai pasi pevarume venyu ya iyoyo chiregai makabata vhesani pa chapter 3 papo verenga verse 7 ya first Peter yoyo verse ya 7 Saizozo imi varume garai nevakadzi venyu noku aha mukadzi unogagwa naye nei nokuziva hagagwi naye sengombe unogagwa naye nokuziva kune varume vasingagari navakadzi nokuziva vanogara chero nevakadzi mukadzi agagwina yechero ii ndataura ndiri ndoga mota chaiyo haingo drive ina vasingazivi ndizvo here nyangwe basa chairo haripiwi vanhu vasingadini vasingazivi saka nomukadzi wanano iri kunzi inofanira kuga mukadzi unofanira kugagwa naye nokudini nokuziva kuziva kuti kudini verengai garai navarume venyu nokugarai navakadzi venyu nokuziva Mukudza hii vese ati mukadzi ngai kwesei taurai neni mukadzi ngadini ngakudziwe momukudza muchiti kudi muchiti ndiye mudziyo une simba duku kwamuri saka mukadzi ngagagwa chizika makuti une simba duku kwamuri ya zvavari vadyi venaka zenyasha dzomupenyu genyu faba Kana wagara nemukadzi nokuziva munyengetero haudzivisiwi. Ukagara nomukadzi nokusaziva munyengetero unoitwa sei. Saka kuna vanhu vanonamata asi minamato yavo haihwikwi nokuti vagara navakadzi nokusingazi nokusaziva. Amen vana vamwari. Unoziva here kuti kune vamwe
iyaninga vindisina kuiverenga. Genesis 4 verse 23. Vanogara nevakadzi nokusaziva. Vanoita sei? Vanogara nevakadzi nokusaziva. Vanodii kana vagere navakadzi. Verse ya 23 Genesis 4. Ya verenga. Yes, tadzoka pamurume uya, tadzoka pamurume uya anonzi Rameki wokuita vakadzi vaviri. Iwazva ari kuita murume uya, verenga. Rameki ndokubudza vakadzi vake Ada naZira. Iwe Ada, iwe newe Zira. Iwai wirangu ndini baba pano, amuna kuwa. Kwai iwe Ada newe Zira. Iwai wirani. Kwai ndini ani pano? Akazviri introducer. Ndini baba pano. Kuna varume vasingagari navakadzi nokuziva. Vanogara vachizvi introducer. Ndini baba pano. Makanga kuti ndini baba pano. Ndini baba pano. Kana mukataura muchidai, munomutsa hasha dzangu. Ndikagumbuka, iwai kuti wakati kudi iverenga. Iwe Ada naZira, iwai wirangu. Ya. Ndimi vakadzi vaRameki. Iterai zvandoreva ini. Nokuti ndinouraya munhu unoti. Kwai munhu ndoita sei? Taurai neni vana vamwari, kwai munhu ndoita sei? Ndo inonzi domestic violence. Zvika ini munhu ndomuraya. Uko kwai nejaya verenga uipedzise uwe. Kwai ndomuraya munhu unondikuvadza. Nechinyi? Nejaya rinondipwanya. Kwai ini kwai nejaya ndinokanya. Amen. Nejaya unoriita sei? Rinoita zvo. Vanogara nevakadzi nokusaziva. Vanogara vachivakanya. Ukawanikwa nomurume usingatereri shoko ramwari unogara achikuhanya. Amen. Noita mavanga pose pose. Amen. Saka uyu domestic violence hachisi chiro chinodiwa namwari. Amen. Mwari unoti garai nevakadzi venyu nokuziva. Gara nomukadzi umwe, murume umwe chete, nyaya naka magara makadero. Garai nokuziva, musagara muchigwa. Amen. Gara makanetsana samadongi muchikavana. Kana ukainda kofurira madongi, unowa achimanyisana achikavana. Unowa mabhutsu achi, ndo zvinoitika mudzimba dzevamwe. Zvikaya handidi kuti mugare makadero. Amen vana vamwari. Garai nokuziva. Verse yedu yekupedzisira. VaEfeso. Chapter 5. Ndoda kuti mujambe. Muinde pa verse 32. Muinde pa verse 32. Indai pa verse 32. Mwari kana achitidzidzisa nyaya yewanano, anotidzidzisa chinyi? Sei achiti mukadzi umwe, murume umwe, anotidzidzisa nyaya yechinyi? VaEfeso Ephesians chapter 5 verse ya 32. Ende nguva ndaverenga kubva ku verse ya 22. Munoiverenga muri kumba. Asi tave kunanga pa verse 32 nokuda kwenguva verenga. Chakavanzika ichi chikuru. Nyaya yewanano iyi chakavanzika chikuru. Amen. Ndinobvira nyaya ya Kristu. Nezvekereke yake. Amen. Saka nyaya yewanano mwari achifananidzira. Unotaura nyaya ya Kristu nekereke. Haleluya. Saka vanhu vose vanogara nokusaziva vanomisa namisa nyaya ya Kristu newanene nekereke yake. Saka patinopinda muwanano, Kristu agare achibva nekereke. Kristu hatuki kereke. Kristu haitiri kereke zvakaipa. Saka mwari unoti, kana ndichitaura nyaya yewanano, ndinotaura zvaKristu nekereke. Chakavanzika ichi chikuru, nokuti chakavanzika chaKristu nekereke. Kwete chaKristu nemakereke. Murume umwe, mukadzi umwe. Kristu ane kereke ngani? Imwe. Saka kana tichiwana vakadzi vakawanda, tiri kuti Kristu une makereke akadini? Tamina misa vangeri. Amen. Amen. Toda kunamata, simukai vana vamwari tinamate. Simukai tinamate. Nasi ndoda kunamata nemunhu wandinoda kuti aite sarudzo mukati memoyo yake. Yokuti abude mune zvakavengwa namwari. Abude mukati memupenyu hwebarika. Abude mukati mekurarama asingatereri mwari. Ndoda kutaura navanhu vari mudomestic violence. Vanogara vachichinjana mashoko nokutukana. Vanogara vachigwa nokurovana nemigoti nemisika. Pachinapo chokubikisa vanorovana nepoto.
Dova noda kutaura na vumka timezwara nas. Dovira iwe hama inodikama. Maria noda kukubezera nas. Garano kuziva. Nukuti nyayai. Inyaye chakama zika cha Kristu nesangano. Amen. Pauno shita wa misrepresenta Kristu nesangano. Saka nasi ndoda kuna matanewe. Unoti mwarindi bezerei. Ndoda kukurara mirai. Mukati memuchatu. Andisa tindarora. Pati mwarindi bezerei. Muku chaga woku garisana naye. Ndoda kukurara mirai. Ndo ziba kutindomu na mato wako. Ndabe kukuna matira. Baba vedu ve kudenga tinoda kukutendai. Neshoko renyu ratidzidzisa nyaya ya babiri. Nyaya wanano inofanira kupindwa na babiri. Izvi makazvisa pachena. Varipo vari kuchema mumoyo. Vachiti mwari hatina kuzviita na babiri. Tiregererei vodzaive nguva dzokusaziva. Vakagamwirei muvabudise kuti vadzoke panyaya yevabiri. Nokuti wanano inofanira kupindwa na babiri. Varipo vari babiri. Asi vanogara vachikindisana nokugwa. Mukati medzimba hamuna mufaro. Vamwe havateererani pane vakadzi vasingazvisi pasi pavarume vavo. Mwari wekudenga vanyukurei mukati memadhaka aya. Nokuti vanoita misrepresent nyaya yaKristu nesangano. Tibetserei tose. Mutikangamwire tidzoke pamuchinji kwatiponese nemwi. Muzita raJesu. Amen. Kasi Jesu ngikube Pagati Pagati Vamalingo Atuma Yungitao Wenatwa Nangifise Iskondi Sachena sechero ah.
handina kunaka kungadi watiti nguo yangu ndoke zamro parengenge Jesu mnunuri Jesu ngezake Katuka Shache Na sechero Pahachi Garo chenyu Dicha Miranemi Dicha Isa jese Pama Kumbo ake Jesu mnunuri Jite maja katuka Jache na sechero